Good morning, people. So, Rambo answer vanhu vari kuti he iwewe uri kugara ipapo haumbosimuki kuti utore zvinhu uite sei. I want to show you something. The reason why ndichizodedza vanhu vese kuti uyai mundipe zvinhu. Right. Ramuona kuti uyu motoka uri kufungaira ndiwo madeko akasara. Handiti hapana vanhu vabuda vaenda kwavaenda. Idzo huni idzo ndindakatozorequesta dzikanotemwa usiku idzo. Otherwise huni dzedu itsotso idzi dzamukuona pedyo. Dzamuri kuona dziri apa ndo tsotso idzi. Pagara pasina huni panapa ndo idzo. Basi vaenda kumunda kwavo. Mvura nditika iyi poto yakasara pa madeko manheru iyo. Zvinorongedzwa mumba mavo umu zvinhu. Handikuona kuti hapana vanhu. Indoda kubika vanhu vari kumunda. Kureva kuti zvinhu zvese zviri mumba mazvina kusukwa kubva zuro. Mabhokisi amukutoona handigoni kupinda mumba mavo umu. Umu hamuna mvura, umu hamuna mvura, umu hamuna mvura. Panapa pasati patombosukwa maplesi. Saka ndipinde umu hazvigoni. Ndinotodana munhu. Onzwa munhu achitanzi unodanire vanhu kuvatuma. Ndopinda mumba mevanhu ndotora zvinhu manje. Hazvigoni. Simba! Yondipo mapoto nemakapu. Hamuzviona manje. Saka munhu otodamwa, munhu otondipa zvinhu. Ndozisingazivi vanhu izvozvo izvo. Vakati tashayiwa $100 yedu unoita sei? Wapinda mumba mevanhu. Hamuzviona manje. Putseke chikiti ichi. Chimwe chachitoita pati pamapureti edu icho. Chikiti chaguta nhasi mumandiro. Asukwa here? Ndiro dzakasukwa? Chitorya kundiro chikiti icho. Ndosaka ndakavenga zvikitini. Budisa zibhokisi ziguru. Toda poto yeblack yakachena here. Nemakapu. Hanimuona kuti lese nchida mvura yese iri mumba mavo. Ungapinda mumba mevanhu uchitora mvura here. Ndipe heyo ndiisuke kana isina kusukwa. Ndipe makapu. Nendiro. Taracherere. Mozviona manje? Zvaita. Chindako. Zvinhu zvangu izvi zvauya. Saka unotanzi usadana vanhu. Zvotouya pano zvinhu. Because handigoni kuti ndizvitore mumba dzevanhu. Hama babata. Washi tafuma chizama kuda kumbodi kutiona kutoita breakfast yedu. Vanhu vanoda kuti hatina shuga. Shuga yedu yapera. Takuda kutomwa tea. Hanimozva ndozvaitika pari pamusha. Ndaseka. Saka toita sei? Hatigoni kuti timwe tea yachoni. Saka papa takuda kugadzira ndibude. Ndoba ndaona phone call yabva kuma office. Vachiti atazviona imba yamakavakira vana baba Simba yakanaka singamboiti. Ndoda kuzvitenda vanhu vaJesu. Kuti ini ndakashanda zvakanaka kuno kwakutupa ndaona andina kana mbosangana nekunzi ndakawanika furufuswa nevanhu vakanzi mayouth kana kuti vanhu vakanzi never. Saka vanga vachitongonditawo follow up yekuti haufa makazodina nana in terms of yekera mazvitupa nenyaya yekuti vakuda kuvhara ndofunga holiday muri kuizivawo iri kuda kuitika. Saka ndozvataurirana kubva makuseni kusvika izvozvi tichiorganiza. So like I told you Pepe guys kuti Simba hana birth, uyu hana birth, mai yekera mai Simba hana birth. Vane chitupa ndibaba Simba. Handimozviona. Saka ndosati tionesana vachindiudza kuti saka ndatonzi uya mangwana without failure navo netime kunzi mukirai muuye ndifane kukubatsira basa because you are busy kuma office but ndo vachati assista. Saka tichionesana kudaro ndatofara kuti
hama dzokwababa sorry zita ravo vanonzi shumirai maisimba saka nokuti tatinyanya kuverenga kuti shumirai saka ndikazonzwa kuti shumirai I'm not disrespecting maisimba inhaya yekuti tachiverenga mapepa akawandisa stereki atatinawo pano ko ndanchimbokuudza here kuti baba simba vakaenda kundoroora vanotori nelistika ndakudzosera mugore rachamota ndakudzoserwa listi reroora renyu vakaroorwa maisimba muchiona vakadai muchinge mai mwana makabvisirwa imi handidi kuratidza vanhu exactly pataicho chenyu ilisti maisimba wakawanikwa vakadanidzikwa yotonzi paid ndati maisimba vakapenga risiti guys 2021 maisimba vachindobvisirwa musi wa11/09 2021 maisimba vachinonzi ketu hanimozviona tati zvakanaka ndiro vakabvisa muromo vakabvisa dare vakabvisa vakazopuwa listi yavo yamadanidziro chiuchiro zvazvakanaka ndo zvazotibatsira kuti tione foni nhamba dzehama dzani dzamaisimba vanadzo dzavanga vanadzo but pane imwe yanga yaresheka tazotiwana nhamba apa sataiwana paya after taudzwa kunzi panodiwa chakati tavafonera baba munini vani vamaisimba ndibaba munini handiti baba munini vamaisimba ndindazovafonera ndavafonerawo zvisinei sabhuku ndandakavafonera ndikati sabhuku ndine purezendi yenyu yandakapuhwa nemushemari yenyu kuti ndigokupai saka sabhuku vabva vasvikawo ndandakati vauye nhasi vabva vasvikawo zvanaka matosvika vanhu vekumaofisi vokadi vambofona saka ni nhau iri kutaurika pano ndeye mabhethi kuti muzoziva kuti mangwana ndofanira kuti vaindewo neni sawitness vanhu vavo avavo saka vaindewo chinesu kupi kumaofisi mangwana saka zvadero paya baba munini vabvuma ndavati inini personally tichavabhadharira bhazi rekubva kwavari kuita kuzaka kuti vauye nedeath certificate racho iroro naivo ndofunga munhu achiri alive vange varipo ndofunga ndo vanenge vari witness handizozivi ipapo vabvuma vakati ndinouya ndomukira ndotora bhazi rekutanga ndouya kwagutu so ndavati imari iyi kubva kwagutu kubva kuzaka kwamuri ikoko kuya kwagutu vakati it's around $5 neyekudzokera I will pay them inini ndichavabhadharira $10 baba vamaisimba so that maisimba vabatsirikane then bva vati ivo chitupa chiri kupi kwaruhode kuna munin'ina wamai vavo saka munin'ina wamai handiti munin'ina wamai vavo saka ni chandozanza kuti maisimba pakumba kuzonosvika vachizama kutsanangura munin'ina wamai anogona kusazvihwisisa so izvo zvipari zvadambo nomanyira kunoti tinoita nawashi nyatawo kata rake rakavhunika riya toda kuti tinozama kuti ndofunga vandoritsvaka maguti mupandawana uyo washarapo handiti ndova muri kuona uyu saka zvadero pepayo ndadzoka kure guys ndoda kutouya ndototsvaga ndopfeka mateki netirauzi kana kuti legging netishet ndoinda namaisimba tiri vaviri ndotonovatsanangurira mai vaya kuti vazvihwisise kuti chichi kuda kuitika nekuti vanogona kutadza kuhwisa kuti maisimba vari kuda chitupa chamai icho vanochidii uye ivo kwada vanzi ngavauyewo mai ava saka vanofanira kuzvihwisisa saka ndatichega ndikokuperekedzai ndabva nhasi guys nhasi ndobuda mvi dzose dzomu ndichifamba nekuti kumakomoko ndivaredze kumakomoko sabhuku ndokwatinoda kuinda kumakomo aya akaita green ari mhiruko ndosika ndichifenda nhasi akusi kure maisimba ine madzenyu kunokuroko makomoko saka sabhuku akusi kure kwaruondo parefu kusanyepa imi parefu kwamunin'ina wamai ako kwatanzi tinovaudza kuti vauye saka mangwana ndopanofanira kuuya saka tofanira kuti we are praying kuti havana kufamba ndanganga vakafamba akaenda rwendo saka tova toda kuti ndigovinga ndabva kwandoda kubva kumashopu nawashi ndaona kuti vakadai ndafuna baekera unoziva kana lese vanga vagara vasingashanyirani zvinogona kunetsa voti makuda kundida izvozvi vanozviita moda kundida izvozvi nekuti wada help yangu then pakunotsanangura vokoniwa kutsanangura maisimba voramba maichekera ndimai vacho vavo varamba paya vanhu votokoniwa kuprosesa zvinhu saka ndati chiregai ndigokuperekedzai inini pandiri kudzoka apa tavatomwa tii yedu tikapedza kumwa tii
zvisinei ndobva tati mabirthday acho muchiri kuziva here havazivi saka ndobva tati ko aya anonzi machiya anopuhwa vana anonzi mabcg akandomachi mabirth records right aripo here baba simba vauya naro washi uyu ari apapapa ndobva ati tionei saka pakuzama kutsvaka dheti washi ndi atiudza kuti coincident yezvinhu zviri kuitika ibirthday rasimba guys I didn't know ndimbotoruza keke kaiwe happy birthday to you happy birthday washuya uyimbire zveshamwari yako ani munombotuma nere haikwa uya uyimbirwa nasekuru wacho anokuferera wadigwa washi zvenyimi anohwirana simba zvenyango sekuru uya uyimbire muzukuru wako chimuimbira hauna waimba nguva waimbirwa nguva iyi takuti sekuru ndiimbirezvoti mutokasira kutira kuti mugobatsirikana nenyaya yekuti po 2020 si uyu ndewa 31/01/2020 ndo muna January uswa 31 2020 2014 na 2020 2016 na 2016 na makuru mangani 4 years we are 9 years 9 ari grade 1 9 years vanhu kuchikoro kwachipangana vatauriki nawo here mwana grade ndakatombozvifunga kuti mwana uyu anenge ane zera rakadai sezvakaita uyu uyu ndiwo ane makuru mangani amugonyere sabhukuna ngwasadira umana ndo 26 uyu ndiwo wakura mwana uyu 9 years waifana ngo watobva mugrade 1 kare uyu ndiye muECD 2020 5 years ka 5 years kuri watondobata bhuti muhwani yenotevera asi dene papa chine special class upi uyafana nga grade 5 kana umisa grade 3 9 ndo grade rake but watanza akambenga adzimwa muregister ndobva vamuti waka asingachaendi kuchikoro but zvinhu zvizhinji anozvigona ka unongonogara une vamwe grade 3 ungagara sei zvaida kuti dai pake association inenge yakanaka kuma grade 3 pana grade 1 ya grade 1 nyanya 9 years mu grade 1 vakamudzoserera izvo zvanzi nekuti anga asiri muregister pakugona kunyora kokunyora kugona aigona zvese chikoro ndo chinoziva manje vechikoro ndo vanoziva guys mwana ari mugrade 1 9 years asi anoziva zvose kunyora everything anoziva but chikoro ndo chakamudzosera mugrade 1 9 years grade no ya 10 years wa mugrade 2 grade 3 11 years ndimai muri wevhesa wamugota zvitise saka ndo zviripo guys for the people ndazvizvirega ndese ndinde ndafara mwana wasvika birthday chega tikona kuti ndozova ini pesina ndakazvimira ndingawanawo chiiche chikendi keke here kana ndichawana chii I don't know pamwe chatsvaga bhanzi toisa uswa pakati atinanga tasikazi kuti nhasi wakatsvagwa nhasiwe nhasi ndo pazvatonesa utotenda vanhu vekwadha vatotifonyera ndo vatonyanya kutoita follow up hanozvona vatotibatsira ende mutofanira kutenda mwari wakanaka mazvona kufonegwa ndakagara pano zvokwadi hanzi mbenyu yakanaka nekuofisi mazviwa makadi ikoko tinofara maita basa ndazvitenda nezvinhu zvamatora dzimba yangu yakanaka nekundibetsera kuti mabhesi atorwe alright saka ndizvozvo guys kubva nhasi tinobika mbuva tikati mwari uyai ndimunofamba nemambuva kaimi apa sadza mamari kanga mwari musoechechi raravhuvha riri mumota sare mushe mari yendi wakanditi ndikupei $10 wakabhega akati ari John asi munhu wacho akati ndikupei $10 nezita raJesu saka ndakati ndandikozokupai musi weMonday because zuro handamboshanda ndambodii ndakasora ndakagara zvangu kusora zuro ndakanga ndinotambira mukomana bhara zvimwe zvandakaita guys for the people nhasi ndo pandakutotanga kutoshanda 2 days ndakambota zvekulenga-lenga ndiri pano handina zvimwe zvandaita I was resting as well ndiri pano ndichiita brand dzangu dzichiita restrategize amozviona nekuona kuti zvinhu zviri panapa waWashington vane zvinhu zvavo zvavari kudairana nana baba Simba right saka sabhuku maita miliyonera aiwa tinotenda aiwa murambe makadero mwari akuitirei nyasha handi pawo chipo chenyu ndinochitenda chaizvo kuti vanhu zvakanaka kukanaka hani ndakambokuudzai hamuzoshayiwo jiringi taura henyu asi madhamu muzovaudzawo
Ngokuti vanozototi sister vaingotora murume wangu vachienda naye kunomushandisa uko haana kana mbopuwa kana senti ndovataurira machiona kachipo ichi chipo tachiona tinochitenda chaizvo hachina angubva kwandiri